Apa mna mafuta ndipima mali mafuta. Ndipima mafuta kani? Ninge kadona kumbawa na. Asika muntu bigire chivana. Ndio ukutaki. Kupi? Road. Saka vanona sala chijigeti. Tunazoka manzi. Kupi? Aiwa ndipima mali mafuta. Ndipima mali mafuta. Tinokupa hizo. Aiwa. Ndikuta ndina wa. Chenja isaka. Hello? Hello, baby. Shaz, jarene da muda uya. Alright, we got to see you, baby. Eh. Hey, I got to see you. Kusuwa ufundu wa hili. Singeti gara. Gara chini sasa. Sisi ya. Kumba kulipo. Ayo, jesu wewe jarene iko ni tena. Kabonga ngatatse kunyetsa ile. Tata utosiya mali mafuta Bana ikutenga. sinama vanonetsa baby. Ndesaka nakaita. Ukusona. Basi gomata. Amata mbose kuti. Asikungo kunetsa ngofundira. Ayi, ndokunda baby. Ndikazolenga rekaire. Icho chisingageze chiya. Saka manja mbanga mafuta. Saka ukurata vanokana kuchambondidikira. Andikene nina sona na mumutena. Azvishoni zvarado. Ega ndikupi chikafu anditsika. Chona kuti chuta si ungotsvagawo chikafu anditsika. Then ndinozongotenga chingo masimasi. Chima makeup unasobuda chikaze. Sure baby. Maita basa mbo. Aiwa ndizvo baby. Saka iweka nini katsaka. Tararira kurumuna ngokudikira anytime nditsika. Saka regai nindi mhani. Unozorifonera kana vapaita futi mukana manje. Kana mangwana. Kana mangwana. Saka ipo tona na mangwana. Saka ipo. Hello? Hello baby. Shajarera na kuya. Sure. Saka nasi ndoya. Iya taka kurongera ndonde. Egandishike baby. Saka tumufara kana sinzi nisiri kuuya kana rakusvika rakadzvarwa saka tofara Mama Rasta. Baba. Mama Rasta. Baba. Nauya. Alright. Nauya. Koma kunzobva basanzi. Ndawasandawara pano. Ako. Mama Rasta. Parisei paravo. Apa zesha mavasemisination. Zori samwari. Koma pachichikitika pachimana pano. Ameva nichidzorobata nechikomba. Chikomba unopengerewe. Kutaura chokwadi. Baba ndipise pachuko. Chikomba saka Akabatwa nechikomba. chakabuda semba macho saka. Chikomba buda. Chikaba chatobuda. Mashuta mogwerewe. Ndakatenda lini? Kuvhara munhu message ichi kuti munhu chikomba chikobuda. Mfana ule ndakambokutaurira kuti mfana yanga anodyiswa chitewe. Adyiswika. Andisakakavharwa. Chero ukabudire munhu otobudire padhoa apa iwo. Kana muchidende munhu wabvunza. Asi chamafana zoenda. Ndina ndikuhurirei. Mama Shumba. Shumba ere. Mama Rasta ndokudai. Ndinodyiwa pane shumba. Ini kana ndikutemba ini moyo wangu wese ndamboni. Ndikudarere. Ndatofunga izvezvi ndomutsura. Haruda kukaka itozvinhu zvakadaro uda kupedza dzidza rese. Ndaunomutsura.
dying of food wasn't silly. Most of the time, yes, the share shammer, no, put us, and that's it.